Yakusiya iye yakusiya anoramba newe. Unoto hapana chinonhuwa kusi mtu anogona kutogeza chako kuti unotodira yogurt wotonanzva kudai zvese. Unoona kuti madhodha ere mukoma. Aiwa panenge pasina madhodha. Asi Akatitaridza kuti hapana chinobuda wani. Ndoko anobuda nako madhodha but munoziva iyi. Pati panogeziwa pakama handiti madhodha ane nguva yekubuda nenguva yekusabuda. Pane zvinoitwa naisona ungazvinzwisisika usiri ngochani. Kune zvinotoitwa zvekutoti you won't even feel anything kana kutoti kana hapana kana chinotetika. Tinototenga mapills zvinhu zvatinotoshandisa mufamasi. Asi koko kuchimtundo kunobuda nemadhodha. Ndozvanandibvunza. Madhodha abuda kana uchiuya kwandiri adye sadza. Kana mumuromo mako wanu unorutsa, mumuromo unorutsa wanasimokisana. Mata inoenda kumwedzika tunoitwa. Adye sadza nemuchinda we. Unofanwa kudya zviraitika. Ndoda kunzwa paRichi pata akatora video. Rakazodi video rawakatora uchidhaina. Zvinhu zvakaitika takatora video rakazowanikwa. Ndakazobatsirwa neuyu Lala ndiye andakakumbira kuti taura nemukadzi wangu uyu. Mukadzi akati ndoda kuripiwa. Saka takabva akaenda kumba kwavo 3 days takabva ndati alright ndokuripa akandipa nguva zonzi aiwa ndaneta handichadi kufamba netaxi ndakuda kuti nekuti vanhu vanozonditarisa sei ndikati okay ndipe 2 months ndoenda kutengera motikari yacho. Saka chero kozino ndichibuda akutoziva kuti handei ndichienda kwakati. Saka mukadzi wako unotogara naye zvero. Totogara tese. Nhasi abuda aenda kuchechi. Asi muromo ezvo. Asi muromo open relationship kuti kana ukabuda unoenda unorowa mtiti. Pokutanga mataurira ndaiti content. Muri mufundisi ere mukoma? Madezi ndainoprofita kumadezi ndaikwira kuma ndichiprofita kwa Diamond uko. Kwenyasha kudoko ndakatotanga kutosangana nevamwe vandaiprofita uko. Oh, Rich Namuzi. Alright, I remember, yeah. Saka kureva kuti Rich iwo mukadzi wako anotozviziva kuti unodya ikoko but wako mukadzi usati wamba mukumbira here kuti mukadzi wangu ndokumbira kurova kwacho. Aiwa ikoko chiripo gandichopinda ikoko kwemukadzi isi mtu yemukadzi yasiyana neyeuko. Handitoide yasiyana atosiyana ngona kumurume kwani magara anenge akaoma kudai so chero uchipinza unotowa kuti uko mukadzi magara anenge akati mwari wangu wotsaka simutu yemukadzi haiti. Aiwa haite iri tuso anenge magaro acho agone kusunga anenge akanhingirikina akarembera so agone kusunga but emurume haiwa anotosunga chaiko kuti unogona kuti unofenda chaiko akakusunga zvakanaka naka unotofenda. Twabana achinja profile madzoka. Saka ndudze. Saka mukadzi wako anotozviziva ende akatongozvigamuchira achitori nabasa nazvo izvezvo. Yeah, pokutanga ndakanitaura kuti content. Pakalika maningi chapo chakatanga kuitika chakatanga kwakatanga ulika maphotos angu kuTelegram uko. Ndo pakatanga kulika ndi munaindi titaita maningi tichiita video call. Kama likisa ndo maliki ndo pakanetsa futi pakanaiti content. Wangu munyepera kuti content. Ndaiti content aisi. Ndomba wazongotoumudza ndomba watozongompinda straight 99 kuti mukadzi wangu hai ndorova ukwenda. Inzwa ipo pakaningirike paakabata mafoto akazosaka wakasara 5 minutes kuti andibate ndakatora umwe munhu akauya kumba munhu akasiya dotira machina ndani ndakarwadziwa. Oh my god. Rich izozandisitaura kuti amanoziva ndakambotaura kuti munhu akatoningirikina akatosiya toita ningi akanonoka sadza rakawandisa murume rakatota ndi mutorume chaiko akadya sadza rakawandisa. Inzwai kuna Stormant. Anzi sinti inonaka kupfura sinemukadzi. Izvo. Andira mukadzi kunaka kunomvura akakubata mukadzi ukazombhadhara nemota ukamutengera motikari. Ndiwo ndozva ndakaita chete.
saka iko zvinhu zvasina problem nazvo unotoita vana vako muchitoenda nelife mberi. Aiwa, iko zina akutotoziva kuti pendi randiri kuda ndeiri ndo rinoenderana chaiko kana ndichiita content. Ndechimudza kuti ndezve content ka. Ndinayo yese emale ese emalesi I think your wife, but zviriko munoziva. Zviriko zvinhu. Yeah, atoite zve-social media, atoite zve-social media. Saka pakazi pa-first day akaratidzwa ari mutaxi achienda kubasa. Akaratidzwa maphotos angu. Saka ndakatanga ndikaramba. Ndopa akati aiwa ndakuenda kumba kwenu. Ndopa ndakakumbira Lala ndikati ndokunda kutaura nemunhu wangu uyu. Saka ndopa akataura naye Lala so akatora kuti ndoda kuripa. Ndikati okay haisi nyaya. Ndinoripa. So saka mapende emalesi unopfeka mapende emalesi kana muchiita izvi zvedu kana uchidhaila sim 2 ndoda kutaura kuti ndisazonyanya kudhipa kusvikira padhipa. Kana uchidhaila sim 2 aungoende neboxer short kare ngoti ufangorata zvinhu zviri sex zviri romantic kuraita kuti zvinofaya. Alright, saka iwo unorohwawo here kusim 2 kana kuti unongorohwa haina nsati. Alright. Uyo unongozhaka vamwe chete. Haini ndotozhaka chete handizhakiwe. Naisoni munobva mamugombura. Imagine manga muchiti insult but live yenyu yakutonakidza but muchisauta muchiinsauta ngito. Imagine manga muchiti tukanzi. Naisoni arogaraita naisoni. Ngito pakunamata unamatira nengito ndoda kuza chinhu kuchechi chaiko kana kuri kuchechi chaiko chero kuri kupreza ndoshiko auimbira nengito vanoti vanoimba vana Kwe munofana unonamata munhu ngito inonamata munofana unonamata zvichiita kuti munogara muchitadza every time munofana unonamata zvoti Mwari akunzwei. Aiwa hakuna singatadzi wanzando munhu akauya kwandiri wanzi mufundisi umakauya kwandiri wanzi mufundisi ndoda kuti siya chingochani saka ndikati okay unouya ndokunamatira andakamunamatira nayo ndakamuyeresa nayo ndikati ndikakuyeresa nayo zvinoita ndekupa ndakamuyeresa nayo nekuti ndandagara ndichimuchiva Wamuyeresa nechini ndokuyeresa nayo ndokuti zvipere Wamuyeresa nemboro ndokuti zvipere chechipi kweli. aiwa unoziveya kuti ngito vanhu vari so spiritual tomwa zvinzwa zvekuti ngito vanhu vanokwanisa kuona chero mavisions kana kunzwa kana kuti mavoices whenever they are sleeping even if kana ukaita problem uri ngito it's easy kuti uzvisolvire uri wega. It's very spiritual. Musangoda kusimbisa mabasa enyu. Musade kusimbisa mabasa enyu. Baba ndikutaura zvinhu zviri fact. Ndosimbisa kuti chikwe kuti kwaba mazimeno get away up. Wanzwa nditaura newe. Mazizino Satan. Ndiri kutaura zvakanaka pano woda kundiinsult. Ndiri kukudzai. Inini ndiri ngito. Ndosaka ndichikudzai because ndiri ngito. Usana kutaura zvakanaka nabasa kuti kwaba mazvinzwa. Uchapedzera ungozviitira unyange usati unoda kuita. Satan mazizino ane mukura. Mazino akamunyiwa nemujuru mazino ane mukura Satan. Ini ndiri nani kai ndakazvarwa ndakadaro ko iwewe ndita zvekutoapply kuti kutozvida kuda kurohwa kusimupinda ndakazvarwa ndakadaro. Ini ndakazvarwa ndakadaro iwe kumhata kweshop yako kumhata kwezvigaba zvebhidzi zvawakadisplay izvo. Musuri Satan. Nemazino mutuke nemazino ake. Sinaba sonani tsangu tachi. Mutuke nemazino ake. Mazino anenge manenge chinodadisa pakurwa simutu. Chinodadisa chii pakurwa simutu. Unotaura nonsense. Anati baba mama patasa iwe twada inini ndini ngito ndoda kukudza zvatinosangana nazvo sengito hakuna kana any secret yandinokuvanzai sengito ndakada kuya uchindiprovoka if uri ngitoka uri mhata twaba kumhata kwechitwaba michecho mudhidhi wechitwaba wechiti chiri patwaba sora kuti tiudze tidzidzise zvinoitwa sei. Inini guys ndiri free kukutaurirai kuti inini ndiri ngito so ndoda kukudzai kuti zvinofamba sei kungito because from an experience down 15 years idini
ndiri ndakangozvarwa ndakangotodaro so ndoda kukudzai but ona vachindiprovoka hey watwati kudii kwako twaba ndozviona tame mapanakusere panyake ndanga chingonzwaro zvako and it's bad. Sorry kanhewe taura tinzwi. Inozati andituka nemunhu ini. Ndabvuma defeat. Andituka nemunhu ndiri munhu ari so peaceful. Tami. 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 Chiko. Ndabvuma defeat chichienderera mberi. Tami samwe kani murege. Tami ndakambosvisvinwa nzvimbo yangu nemunhu ane mazino akasatwa pamusoya ndakarwadza. Saka pandaona mazino ndakuda munhu aisvina. Yakagadzirirwa mukanwa here? Yakagadzirirwa inopinda painopinda kuti mukanwa. Regai ndikudze kuti sei zvichidaro. Guys, munoziva kuti ngito zhinji ndodanyatsokukudzai to be honest. From an experience, ndodanyatsokukudzai zvinhu zviri serious. Inini ndiri ngito and handizvivanzi ndozvandiri. Even family yedu inozviziva. Kuti Tami itori ngito. So chinoitika vanhu vanonzi ngito vazhinji vacho maprophets. Ende vanhu vacho vamwe vacho ing'anga, vamwe vacho vanoita zvemidzimu, vamwe vacho vanoita zvakasiyana siyana. I don't know kuti sei zvichidaro but maybe vari so spiritual talented here kana kuti sei. Munoza chinonzi kana kuti ngito, that's why muchiona kuti dzimwe ngito vanopedzisira voita like zvemushonga watwati. Unogona inoziva kuti I don't really know kuti ichi chinoenza kutoitika. Even kana kutaura mapastors mazhinji, maprophets mazhinji, vamwe vacho ingito but vanovanda nekuda kwechinamato. So you can't even figure out kuti ngito but vanenge vachitori ngito secretly. So inini handizi kuti sei zvichidaro. And neimwe nzira muzamuta shamwari. Musurune anointing. Wati? Wati nice one. Neimwe nzira muzama kuti musurune ngone anointing. Kwaita kuti hanzi musurune ngori anointing. Aiwa. Roza nice one. Musura una anointing. Hapana anointing iripo. But ukatedza chiro vamwe chiro kune vamwe anenge anetsinzi mastraight but anenge aya anofarira kana kundovata nengochani kuti zvinhu zvako zvifambe. Akapinda chechi zvinhu zvacho zvinofamba. Nekuti ameno ndikuti zvodza ameno zviripo kusaidi kuchingochani. Ukatarisa chiro ukaita content nengochani yechingochani zvinhu zvako zvinofamba. Ukaita content vanhu vengochani vanosapotana kazhinji. Avafarira kudonha kwemwe munhu vanhu vanosapotana, vanhu vanofarirana, unoita sei vanoita sei. Saka vaprofeti vanouya vanotora ipo pano akavata newe ipo paya akauya akavata newe mangwana achienda kuchechi aiwa ndikudza madhimoni anodonha. Inini ndiri kutaura neexperience. Inini ndiri kutaura neexperience. Nditori nayo chechi yangu. Ndiri kutaura neexperience. Kana ndikavata nemunhu nderacho pandomuenda kuchechi ndisina kugeza ndichinuya kukwata kuya pandoenda kuchechi ndichingopinda kuchechi ndichingopinda chechi mira tufambirane. Rich wati ukasvira mukosha haugezi mboro unofanira kuenda kuchechi kwako chinuwa madhodha. Aiwa zvandutaura ndotogeza izvo zviripo kwete kuzogeza zvokuti ndonengiriki ndotogeza zviripo izvozvo. Kwete zvokuzoti ndakutofanira kunhuhwirira ndinopinda kuchechi ndotofanira kugeza zvitoripo. Kana kuti kana ndageza ndofanira kutoti unomborukisana ukawana kisi chete wakuti unosvika. Aiwa vanhu madhimoni anodonha zvokuti vanhu vanoti hamufundisi chero vanhu vakataura kuti akasvika kuchechi akati unoita zvakati vanhu vanokurambira kuti aiwa hazviiti. Une chechi here Rich? Ya patiko zvino ndoda kumbovhara nekuti handazva nditori nayo. Chinoitika Tom, unoziva kuti vasikana vazhinji vachifanira kutamba nengochani. Vamwe chero vasikana ende unoziva kuti kana kuti hatizotaura hedu nemazita but ngochani zhinji vanhu vanototamba nengochani. Ukatamba kana kuti nengochani zvinhu zvako zvinogona kutobudirira pasina kana kuita sex. Uchiti kana ndine friend yangu musikana chero ane nhamo ndikangosangana naye ndikangotamba naye ndikaita friend yake zvinhu zvake zvinotovhurika mukati melife. Tamba navo because vandogara ndakachena everyday. Ngito dzinenge dzinonyepa futi. Tamuri kuZimbabwe rewe? Yes. Daita friend yako? Neni wanoda friend yake.
Unodyiwa chishopu chikapera icho walati kwabamwe icho. Ndine mudzimai nishamari. Inini unoziva kuti inini ndinosupport and ndinoda Chingito because inini from my own experience ndiri ngocha ine zvinhu zvayo pandiri ene ndakazviachiva through nekunamata through nekubudira mukati melife mangu. So zvekuti vanhu vanoti hanzi yengito wati izvo ndezvekumama ndezvekupenga izvo ina meno Tamiwe Ti zvake zvishu akarongeka. Tamiwe Tami ndomuziya zvangu. Tami watitwa bam ndikuisa namba dzamu comment section ndombotamba niyo pamwe ndingaite like handiti. aiwa Section ka. Ndikuisa namba dzamu. handitauri nevanhu ine Munana, my sister Munana. Anopiwa mvumo neni murume wake. Love you, sister. Anopiwa neni mvumo. Taura neni vamweni. Tami uri kuona kuti kutamba mese vanhu kazvinoti mukudanana kana kuita sei ungori friendship inini nditori nemukadzi ungori friendship wofanira tipanana maideas kuti chaona apa zvinhu zvinonzwa zvidya not in terms of basa rako raunoita no Koma top. Unoka mkoma top mujisatu wabampa big screen. And network inenge yapo tichona kushoko. hansi basi imi basa rei kuchingochanire ina ndinongo like kuda nemukomana kwandinoita feelings Mamoyo ndine mafeelings nevakomana ndo andinongonzwa ngoti ndoda kungokwirwa nemukomana ndoda dana nemukomana nototi hanzi ndozvitira kuti ndikana kukwira ndibhatarisa tatine zvimwe but topic yangozouya vanhu vakangotireka tite go through it saka tatakangirira twabama bva anochinja profile picture akati ane shop yarida kutiratidza saka vakomana vanga vakangomirira saka hanzi network yangu ichinetsa here saka inenge yanani zvinotimboona shop ngatimboite izvo zviri paground amuchatorifuti mukomana twabama Muna Tami. vanhu vangutoseka vakufunga kuti pamwe maybe ukangochiuya panapo unongochiuya kuzoita zvimwe zvinhu zvisirizo baye tinongotouya kuzoonawo zvinenge zviripo alright kana kuti vamusi kushopo muri kudhiraivha kuenda samwe mukoma twabama handisi tombodhiraivha nditori kumba nditori mubedroom ndakatogara mubedroom apa muri kudya mabhekoni wena mune zvinhu zvenyu mudara Mota ine fuel here mukoma. Mota ine fuel. haina ndoda tokumbirawo ipapa Alright. mandikane nhamba dzangu dzebhadhi mudisiro kana chiko keshe $10 zvayo But it is here. Kora kaucounter. hayi hatina tinotambudzika totoshandiswawo Namboye ndi queen. Yes mfana Trish. tinenge tichitoshandiswa ekodrink shandanzwa muno mujobheki mapurisa anhasi akana ndisirewo ka even nyangwe 10 rand ndikandiro 10 rand apo muchaukandira tonowana ndapedza live Yes. 100 rand handisi kuda 100 ndikuda 10 rand 1-0 alright muchaukandira vanhu vari pana vanoona tokanda Tami, you look so beautiful unozoreina Tami guys mukaindirei 10 rand 10 rand vanokupa Ndirega ndokowatambidza. unoza kuti itishi unosina munhu achindituka nemanakiro andakaita kudai unonzwa munhu achingondituka asi vanhu havanyare mazimbabwe nakashata savateedzerewo godo unozoreina babe wow let me follow you actually are you sure I followed you. Thank you. Tami ndakamfollow kudhara including wanatanaka and stuff ndifollowe back zvakwewe Tami Teach Mauto. boy rechibaba icho teach Mauto you've got a flawless skin hanzi follow him not her Yeah, that's iwe me. Derek ndezvako I'm a izvo beauty therapist. wazvinzwa ndezvako ibva pano kana washoshwa nekomenti yangu please Teach Mauto. Iye Derek vachakanaka futi. handina basa naye Teach Mauto. totaura tamato zvinhu zvataura iwe uri kupindira Derek something teach Mauto ndwane Derek ndeyokwedu ndedzemudanga Derek. Dear something isha chinongo handidi zvokukontrolewa ini anyhow hapana musaprovoke vanhu
ini ndinosora Magnolia. But let me Yeah, it's really good for tell me your wakati skin. uone mafuta Nditumiroka Magnolia Tom. Hasi tanaki ranotengesa mafuta. Okay, it's fine. Chamatengesa futi. No, like inini ndinogadzira kana kuti like zvekumixa mafuta. If kana kuti ndikaita, you see my skin is actually flawless. Ndinotoziva kutoti ndinoshandisa mafuta api, and kana kuti ndine maspots kana ndikaita mapimples kuface, ndinotomixa mafuta, ndinotogoogla ndichitoona. Kana kushandisa like potatoes, tomatoes zvekuti I always look so young. Undisenderawo mafuta unoshandisa tani face. chokwadi No, ini na Ndikukumbirawo kutaura pasaipo majonzi mune maskini akashinera tani. Ndisenderawo picha yemafuta unoshandisa. Inini ndakatosha. Ini ndinotonaiswa unatami ndosana ndamuti atore nhamba dzangu agondipawo ndigotengerawo vanenge da kutengera Namba akaramba. tori anokusendera pa inbox titend. Haisi pressure. Mataura nemurume wake. Uri kupi wakadzi wakutira tamu. Wait Kotami, please, I'm serious, yeah? Twaba mungachivhura face kushopa kutaite chivhura face twaba. Ndavhura face ndakashata singaiti ndonyadza kana kuvhura baba ndatongovhurawo zvemusikanzi baba. Regai ndiyo ine picture yake twaba. Foni inobato. Kana ukavhura wakashata unosekwa zvega ukaita vanhu vanongoinsota vamwe vanhu dameza kuti kutukana ka peni yaunotuka vamwe vanhu munongozvitorera munyama nongotuka munhu. Just imagine matukira ndandichitwana namusoro. ya kutuka munhu asina chaakutadzira. hauna akasimaila here Taura zvako. Aiwa ndo ndataona here nani. Dzimwe dzana dziri worse than iyoyo. But uri right zvako wani munhu ane mashopu wabusinessman uri kuluka zvako Apa wangu wamshopa wachitomaisa masini. apa iyo headboard here Unoona. Continue akagara pachair. muyonini munonzi muyi. Musaite zvinhu zvekuongorora zvinhu zvevanhu chingotarisai munhu chiende kuvhesi mova masiyana nezvekubvunzana izvi. Muromo wakuratidza kuti mazino mahombe ari mukati. Hazvina kana problem. Saka munoziga mafuta Naisoni but guys Naisoni chaluzira mafollowers pamuromo pako Naisoni. Because you may never know tomorrow. aizi nyaya yekusimbisa guys inyaya yekuti munhu zvaari ndo zvaari chero mukamutuka mukati nyembavha chairi Satani wekupiko iwe unotori Satan number 1 Tom please. Munombozera uri palife chaipepo Chechi kwacho kwaunoenda kakoko muri kunonyengana nevafundisi muchita sei saka ndikoko. Richard utane chechi but vana vake vekuchechi vakangoona mwana mukomana muchechi Mwaranovada vakadaro. Ndakutoda muda kujairira imimi vanhu imimi. ini Sapindura time I will respond for you. ndati munombozera kuti muupenyu hapana munhu asina paakaremara zvokuti munhu usaseke kuti samwana akaremara apa zvikazodii zvakazodii vamwe makatoremara pano pasingakwanisi kunge tichiona
Saka ngatisaseke munhu nezvaari, siyai munhu akangodaro. Thank you zvako iwe Twabam. Nekuti tikada kuseka munhu Saka Twabam, uri kuti simtu kuremara. Ndati tikada kutobata kutotanga kutosekana kuti munhu akarema ndozinoti zvako zvakatorema zvinge zvitori worse than zvakaremara munhu. Saka musiya akadaro ibelief iri maari yo yekuti ndozvaanoita ndozvinomuraramisa siya akadaro. Iwe finalize zvako. Rules, choice, full stop. Dosaka munhu uchizoti I would rather live in South Africa or UK or Canada because your life, your rules, your choice. That's all. If I feel like now I want to go and have Krispy Kreme, ndini. If I want to go and get married, nemwana wa president, ndini. Exactly. Ndozvakutambira kuti ndikaenda ndikanotambira kuHarare kwakadai so ndinowana vanhu ivavo. If I want to get married namufundisi, ndini ndenge ndiri kuchechi ndichipretenda kuita ashara kana president worship team. But ndiri kuona ndenge pamwe pacho tine chingopikisana naMwari because Mwari akati ndokunobuda nemadhodhi wamwe wakupinza chinhu neko kuJobha. Akakudza kupi Mwari? Akakudza kuti anenge achizwa kukondia munenge muripo here imimi vachisana vanhu vacho. Handisize mudanga. Munenge muripo here vachisana voice. Nice one. Educating. Mira, Tami, vanhu ava nditi vakadzi vavo vanotovaisa kumasimu. Most of you men here vari kutocomplaina kuti tatonzwa nekubayiwa kumagaro nemi varume imimi. Plus pane chimwe chinhu chandida kutaura kandi chekuti iye ari kuti unobuda iko kwandiri paunopinda pane zvinobuda nepo, saka hapana pasingabudi nezvinobuda nepo. Vafundisi vanotokuisai kumagaro. Hai, what ndinendakuta ndikakuta ndikangova kune buri ikangokuta asi ningotoita zvekujambira kana ningoita kubva kumarata ndendakuta vedu yongozvokaenda zasi nongokondi yakaneko asi ningotoita kubva kumarata here kana kuti ningowaposa inokutika chamwari inongoswedza inongokarwa yangodai ndiko obviously iwe uyo one of them nokuudza ini ngozviti zvinyamungazozvitrust kana kuzviunderstand zvoitika saka tomutaurira kutaura dzoningwa kwambopfuura nepo aiwa unoona kuti chirega ndikuudze inini Twabam about me ndambokutaurira one thing about me. inini unoona kuti indiri munhu asingasori munhu zvaari ndisaifilter handinambovhura ndaita ngochani handambovhuradzo but andongovada ndarakibvisa future tifanani ukangwakadaro uri right so handinabvisa future tifanani handina filter ane filter Derek une filter bvisa filter tifanani Filter. Handina filter ndozvandire. Isarokora kwasopamini. Unokwanisa isa filter uri pa live pako. Isarokora kwapamini. Yeah, you can. Oh. Daura Isa close to your nose. Yeah? Isa close to your nose. Ana filter. Okay. Ana filter. Ndozvatori. Anozora mafuta kwatama. Ini ndatokuwara. Maya ngori. You understand Twabam zvandari chikutsanangurira kuti inini handina munhu wandosvora either uri ngotani either uri lesbian either uri mbavha uri mhonti uri whatsoever zvauri handisvori munhu zvaari ndo zvaari. It doesn't mean kuti inini ndikasapota Tami niwo ndinokundoita zvinoita Tami ndozvaari izvozvo saka ndofanira kungomuda nekumaapureshenta ane zvaari. Ndoda kutoita live yekuti ndikudawo box game kayema Tami please ukaona vamwe vanoziva nditi ndoda kukuitira box game please let me know. Tom, yeba denga utore nyaya yako pima posi.
Tommy. Hanzi murume mutsvuku. Inini vanhu vepano vatondikona. Atoripo ipapo. Wanzwa here ndoisa iwewo namazhambe nani paboxing Hatina 31 July 1995. naswaga mondipa maundo kukanzi waiflya moda game rini ina ndiko ikoko ndipe mukadzi wako toronga I think kuti maybe atongoti ya Une mukadzi here Derek. ndiri muna august anditi toronga ipapa pane rimwe game randiri kuhosta musi wa 17 saka maybe next week uko handine mukadzi ndoda kuti muone kuti vanhu vanosapotana sei muupenyu hwavo uri kunzwa anonzi Derek paboxing game randichaita ndoda kuti muone kuti these people vane mumwe wakanaka sei vanosapotana sei Tommy. Ndawa captain akatowina akuda ni 200k. Saka tami unoya ku inbox and then toronga game and then pana ipapa pana August papa. Ndotamba nono kasiyana mbavha mapurisa masoja masiteni as long as anoita asinga affect inini chete bo. That's why vanhu vasina information. Ibana ukatamba neni ndinokudza information about me, you will be coming to know a lot about me. That's why mtingoti akwete because muri vanhu vanongokesa vanhu, you can't even have information, munenge muri matofo. But uchigara vanhu vachizomisa ma destiny helpers vachingoti yakadai kada kuti ningi anogara kupanza nezvei anoita chichi bvunzai time anenge ane info because this people wanoenda kuma clubs ayari very top notch vanonasangana naningi vanenge vasingafungidziri kuti vakadaisa vamwe vacho vari pana Ini you won't see me mu street ndichifamba netsoka. I don't. And munongozwa kuti kuna tami pa social media. But kundiona you won't even see me. Imi mune muchikwedza kunge vana mbuya nenzara. Hanzi monyanya kupinda muminda yevanhu. Ameno pane mumwe munhu asina message yakanzi. Hanzi twamba mvundu wako kwazara ngochanu. Hanzi winbox kwazara ngochari. Ona ningiri niwe inini handina hazvindi affect because ndina ndabasa nazvo ini as long angori munhu ari kwanisa kufema chete achiita zvisinga affect nini no problem ini ndoshaya kuti why people vachi affect kana zvinhu zvisiri zvavasirivo ukaona munhu anoaffectika nengochani I think ingochani iwe unozwa kuti inini kwandogara kwasato amwe anotomboti anotamba nemahure anozohura anozodii munobohwa mani mazimbabwe ndicheta nenge achingocomplaina chakadai South Africans you never ever hear them saying nazodai ukauya kubotswana uri ngochani you will be worshipped kutoya kubotswana uri ngochani look at mazhambe paakauya akatogamuchirwa neorganization yengito akatorerwa permit akapiwa accommodation andiu atozwa namurume wake zvese akanisa kuitirwa nengito you will be worshipped kunotunoita kunamatwa even kwatatelisha zvandozva vakaita asi pane chinhu wani chandoda kuvhunza akakanganisa pakuibvisa anditi ndiyakalikisa maningi angu here mafotos aku Telegram uku ndo akaita kuti richiwo wakabvisa ina ndobvisire ini ndoaiwa tiri zvausiziva kuti richi ari kuti kwai ndobaya here vana vekuchechi ini ndobaya ina ndibvisa ataura wani unoti anobaya nei kana akabvisa ati richidorova kwese uku kuhasha kuhasha ndikokumbakao richati ndiye mukadzi nevana 2 ndotogara nemukadzi richi hauna kukwana ndiyo ako kudzingirira president hanzi ndakatozotengera mukadzi wangu mota mukadzi wangu akumbira kuripwa ndabatigwa mavhidhiyo ndichirova pavhidhiyo akabata vhidhiyo akachema tiri palive izvanzi sho ungasiya inini nekuti Telegram yakabva kwaTaterishas nekuti madhezi acho Taterishas akanditi ndisendere
saka kati ndisende saka ndaitosenda singatozivi kuti ari kundirekodha achiita video call achiti chimbobonyora tione kuti zvinoita sei nchiita saka ipapo ndo pakatangira futi imenya ndo pakatangira kwakachima saka pane munhu ari mucomment section abvunza kuti ichechi ipi anenge ada kuuya mukadzi wayo. Aiwa ichechi namba dzangu unopiwa natamita ati madzibaba unoti madzibaba here Richi mumagemenzi imomo ati madzibaba inotomira tiri mugemenzi imomo ndichiti kana ndichifamba mukrava chingo inotomira kuti ini ndakazotodana namadzibaba for a long time, about 3 years. musativhundutsirike mukamataura mugemenzi womo akuzotichisa manga mugemenzi ndo madzinenge dzichisheka pane melive yome pafacebook madays ndisati ndabudira pachena vanhu kuti ndozvandoita ndainoprofita vanhu vaitoziva kuti musi Wednesday kupeji rakati ndainosuka ndichiprofita vanhu ikoko vanhu vachivhuma ichivaitira ndamati vanga vakutozivhuma vanhu ndo vanhu vakatanga kuita chechi yangu ikatanga kutokura ikakura ndo maitiro acho. akashata here mati ndati mugemenzi imomo ndo mamune muchisheshera imomo. Gemenzi ihembe kai aisini gemenzi ihembe radingwasonesa but andinonzi gemenzi ndoti chakachena here pamberi paMwari. Gemenzi rakachena but ndikakuudza kuti kazhinji patinoenda kana tiri kucho tinonzi taita kudzambara kana taenda kuchota kana kupi nekupi ipo paya tinotosangana ukaona muprofita anokuprofita kuti uchipinda muchecha indoona kunge sometimes kuti ngocha nekutuka ino why usingati gay at least utaura une chirungu atufana watsvagira tsara uri rinda rakanaka zvakafana kuti mvana unoziva kuti munhu ukamuti mvana anoona nguva mutuka too much but ukamuti single mother anonzwa kurerukirwa kana ngomuti mother of one pana ine kauku nyangwe ibviri kuti ngochani zimbabwe takanokorwa kutsoka tese ndakadana madzibaba ndine 18. Zimbabwe takaniswa mbanje tese nyika senyika tose tonofema mbanje. Ndakadana namadzibaba. No, ndorevesa to be honest, ex wangu angari madzibaba. Ndaitoenda kumasowe handichitonobata mbiya. Ndati ndaidana izvo asikana imi. Ndati lavka. Ende kumasoko akazara ngito, especially masowe vanonyenga. Saka ndinzwa manje ipapapo ndo pamune ngiti isi kuchachi kwedu but mufundisi wako achibva ipapo ari kunobvisa usikunye patami nyange kumapentecost akunana papa chinwani chandakatozotiza kumasowe ndaida kunoshandirwa nawo yeungito ndichida kuti ibve ndichirambana nayo. I was 17 years so ndakaenda kumba kwamadzibaba achida kundishandira ndikatozotiza vabudisa mboro vachida kundisvira pamberi paMwari kudai vakandizama kundirepa for 3 times vabva pamasowe so vaingogara vachingonditi Tami, you are beautiful, Tami wakanaka semusikana watwati andingoti ndingoti maybe it's just a compliment. So ndakabva ndavaperekedza vachienda kumba kwavo. That day ndandiri kumusha ndavaperekedza madzibaba tasvika pasango vakati rega ndipoweta Tami, ndikati it's fine. Ndobva vati uya kuno because usiku. Saka ndakavabata ruoko ndobva ndibata ruoko vakandibata musoro ndobva vandikota musa vakabudisa mboro ndobva ndatiza vakaenda about 3 times vandakusvika madzibaba no, to be honest. Andikuona ndakuya pastatement andambotaura kuti inini pano wandakairesa ndikatoda kubvisa order uyu nayo ndo same ndo zvinoita hapana munhu anokuti ndikuna matira ndichikubvisa order hapana munhu anokuna matira ina vanochida kutosvirwa munoziva kuti vamwe vacho vanombotoda pamativi unoziva kuti Tom
vamwe vanombotobuda pamaTV ndakainda ndichida kunoshandirwa kwavo vakanditi notami zvinhu izvi rega ndikudzidzise kuti kana uchida kubata musikana unoita sei, vakatanga kuda unondibata-bata mazamo, vakatanga anzi chikurura uluke naked tone, vanotobuda pamaTV kukanzi kurura uluke naked ndikunamatire, so vakazoti ininiwo rega ndikure. The moment vakada kukura ndobva vayoti rega timbotanga tamboita for the first time but ndokunamatire, ndikandoziva kuti ingitondarama utori nemazamo vakawandisa a lot vanobuda pamaTV hakuna kwandisina kuenda ini but vese vaida kutonondikwira. That's why ndakangoti let me accept zvandingotoa. Tomu iwe Tomu akatiza mwana aiburitsirwa kana asida kukuponda nayo iyi yakabatwa muoko so ndakatiza ipapo unozwa kuti ndanga ndichiri uika ndanga ndisati namborara neumwe mukomana ipapo vanga vane danda ndakatiza madzibaba eva handivakanganwi. saka mutadana mazova mutadana vaprofita vadzidzi vari kumirira ati inini ndine imwe secret yandakambobvunza panyaya yemagei zvangu. I don't know kana paina anokwanisa kuzondipa ine answer. Komporo nemachende zvinenge zviripi pesa apa? Munazvo here kana kuti zvinenge zvakaremana kana kuti hazvitoripo kana kuti hazvimiri kana kuti ini ndo zvandida kunyakuziva ini pamwe zvingatidetsera. Unoziva kuti Tom chinoitika pakati pemagei vanhu vari so feminine sezvandakaita kana uchikwirana neni pane mastyle atinotoita kana kutoti pakutokwirana zvekuti mporo kana kuti machende sometimes vamwe vanhu vachanga vatori nechinhu chidiki zvoti kana ukati ukampa musikana kuti ashire chimwe hachitogoni kana kutopinda hachitopindi because chimwe chiri chidiki. Then kune vanenge vane hombe dzine dzichingovapo but it's inactive hadzimbotofi kana dzambotoshow up and mukomana anenge achiconcentrata nekushira zvekuti kumachende ambozvifungizvo. Unoza kutori nemamwe mafeminine vanhu vari so feminine vari varume vane mboro diki diki yekuti chero mumhata haimbofika naimbotopinda kana kuita sei. That's why achitoshirwa mukosho because haitokwani chero kati umupe mukadzi unopa mukadzi sei kozi mboro yacho hana. Mira ndipedze Derek, mira ndilende. Alright, tobva ipapo. Another question yansa ndambowana mumhinduro kwairi ndeyekuti imimi pamunenge muchiiswa kusimtuku munonakirwa here imi munotunda here? Chinoitika unoziva kuti inini zvangu as for me when it comes kunukuku ini mafeelings angu ndikatona mukomana ndonzwa kuti panapa ndiri kutoda mukomana ndinotonzwa ropa rangu kutomhanya kutoti eish dai munhu atondikwira like ndine kaunhu kemusikana eni ndingotori musikana pandingotori chakangotoshotesa imporo zvoti kana ikatobviswa ndinongoti nditori mhai chaivo so like ndinotonzwa kuti inini ndiri mukoma nditori musikana kodai anga angondipa akimboro yacho angondikwira and inini first round akandisvira ndinotadza kana kusatoguta then ndonzwa kuti dai aramba futi achindisvira ikoku for the second round so ndechinzwa kuti dai kwatopinzwa. So kana kusari kwatopinzwa ka ndine discomfort but kana ndaguta ndinenge ndava bho. Inini mubvunzo wangu tama unonyatsokupindura munotunda here imimi kuti muti maguta kuti muti maguta munenge matunda here kana kuti zvinongokunakidzai zvopedza enda kure nekamera please unotiblokisa enda kure nekamera. Tinotunda but chinhu chinoitika ndechekuti kune matundiro akasiyana handiti kana kuti magei akasiyana kune type netype yemagei. Inini ndiri feminine chinoitika ndechekuti inini ndinogona kushirwa nemukomana kana 7 rounds ndinogona kana kusatotunda kana kusatotunda and ukatona ndatunda ka it's not even rare, it's rare handingotundi but kuti nditi ndaguta mukomana wangu aisondikwira tongoti angokwira kana kuti marounds 3 ndinotonzwa kutoti panapa ndava bho dai achibudisa kunzwa kutoivenga doti no I don't just want it. No Evale andifanira kubvisa face andinoziva TikTok aiwa but ndakuudza swededza face yako kumashure mbishana uri kunyanya kukuisa pascreen uda kunopinda nduda kuhwa tami
Nai Tami. Saka Tami, iwo kana Tami. uchiti watunda unenge watoburitsa maspams kana zvinongoperera mukati momu. ya ndinotobudisa maspams but inini hangu zvekubudisa maspams kana kuti maybe kana ndichibonyora but ndichishirwa nemukomana ndinoita discomfort kumagaro ndotonzwa kuti panapa ndatoguta ndototi nochirega ndishira ende kana akaramba achindishira ndipotokoiri kana kutora action because nechinzwa kuti now I'm okay. Unobonyora nekupi? Aiwa bonyora unobonyora nekugaruka. Saka kutunda kana uchitunda unotunda nekupi. Mira mani iwe Derek. Tami. Yes. Okay. Ndoda kubvunza aurwadziwi here kunovhurika kana kuti chinoita tinoshandisa malube so unotoapply lube yako kana mauda kuita sex nemukomana then panongotoipinza inotsokupinda slow zvakanyatsokunaka. Then after that pamunoita kunongotodzokedzana sezvinongoita beche kunongotodzokedzana sezvinongoita beche kana uchitanga unotorwadza utoti ya pane something chiri kupinda but nekuda kwefeeling iya unenge uchinzwa kuti dai ndaramba ndichidi dai ndaramba ndichikwirwa then unoenda uchijaira wotopedzisira utonzwa kuti this is actually okay. vanopfeka maplastic kana kuti havapfeke radambukira no arimbotodambuki amaplastic vamwe vanopfeka but inini handiprefembore necondom ini ndinongotoda yekedero. Okay, but unenge watestana nemunhu wachona handiti? Yes, it depends kana iri boyfriend yangu kana isi then kana isiri wotogona kupfeka. No, all right, okay. Then on your side, let's say iwe antiri free kuvunza hautituke. Aiwa Okay, on your side iwewe, like let's say you are having it, is it moita makata samudenge or it's dog style or side style? Inini ndinonyanya kufarira side style then kana kuti dog style futi ndinonyatsokuita ndakanyatsokubata mubhedha ndakanyatsokumukothamira irimo ndichinyatsokuikoira handati murume unochema shema mastyle ese ndinoita nemurume wangu. Oh, okay, that's beautiful. So what unobonyora kana uchibonyora paipa unenge uchibonyora uri kumberi kana kuti uri kumashure? No, inini pakubonyora ndinobonyora nemporeni ndinongotoibata in like mafeelings angu ari pedo. No, yangu chayo mafeelings angu ari pedo zvekuti ndikangotoona mukomana kana kuti ndikatobatwa nemukomana kudai uso mubedroom tiri 2 ndinogona kutofenda cause ndine mafeelings ari pedo so like ndikangoona kana kuti mukomana ndikangofunga kana kuti mukomana wandinotoda ndikati this guy is so hot dai angozondikwira yeke wati ndobva ndototanga kutobonyora azoti Tom handisati ndine vandakambotobonyora navo. Yes, can you tell me one? Aiwa, one. Only one. Okay, saka unobonyora nekumberi inobva yatoti Tom vapo iwe inobva yatoti twabam. Yes, inobva yatoti twabam. aitemba gore wachi Iwe mute iwe makore kudiko. Hanzishipo. Oh, okay. Saka inobva yatoti twabam paipa obva yatotuda but kuti iwe uende kunoisa umwe musikana, let's say musikana kana kuti mukomana aisviki ichititwabam. Inini kana kuti unoziva kuti ndine mukomana kandinotosemeswa nazvo kutobhowewa like ini chandongotoda ndoda ngotokwirwa ikazonzi hanzi ye musikana andivhurira I won't even feel anything ndotoseka zvangu. Okay, all right. Saka apana incident yakamboitika yokuti let's say muri kuitana maybe vamwe vano ameno like avabudere nenhanikire nedhodokusera. No, inini kwantiri you want and I'm about to find anything. Okay. You won't even find that thing. Wait. Ini you won't even pane mukomana kana kandikwira pano paTikTok. You won't even find anything chakandaro pantiri. Inini zvandinoita ndezvekuti ndinototi ndinozvipa time yangu kana kuti pamwedzi
inini ndanga ndiri clinician wekugweru New Start Center ndandishandira kuHands of Hope. So chinoitika ndechekuti inini I know a lot about health. Every week ndinotoinda kuma-clinics ndotonotenga ma-equipment angu ma-equipment angu ekudhucha, ma-equipment angu ekushandisa ma-lubricants zvekutoti every week ndinotomeka sure kuti muviri wangu ndatodhucha. And handisi munhu anodya chikafu chekuti ndinodya ma-light foods, handidyi sadza, handidyi spaghetti. Ukaona chikafu chandinotodya kuti ndatodya, ndinodya rice, ndo randinongodya chete, then ine ma-drinks, it's in my system. Handitodyi chimwe chikafu zvekuti kana kutoilet kwacho ndogona kutoenda kamwe pawiki, handiendi cause handidyi. So ndinongotogara ndiri clean zvekuti kana mukomana chirakati tami uya izve zvifukura kudai wesi kana kuti kana ndichiziva kuti handina kana kuita zvekudhucha ndikamuitira side style apambofu kana paita anything chinotobuda. Okay, but from hearing from your friends vamwe varipo vamwe handitadzi kudya sadza because kuda kusvirwa. Inini I never ate sadza. I ate sadza once. Ndakangodya sadza ka1. I never ate sadza since. Okay, saka wakambonzwawo here kuti let's say my friends ako iwo pane vamwe vakambobuda here nematoto aya kusere? Varipo like ex wangu akambotoya kwandiri akati paakandikwira anga ari straight munhu uyu. So munhu wekuti aingova nema-feelings ekuda kukwira ngito but aishaya and ainyara. So akabva approacha mumwe mukomana paFacebook anogara kuno Botswana, then ndobva vasangana, ndobva vaita bonde. Saka hanzi mukomana wacho ndobva aita mess things. So munhu wekuti akabva angotopera appetite nazvo kunzwa kubhowewa, but nekuda kwefeeling akati let me try it again because vakomana ndovada ndikangona magari vakomana guys ka ndonzwa ngotomada. Then ndobva anditanga akandiona akandinyenga ndikati right it's fine. So patakaita bonde ndobva anditi kona iwe tami ndandichitya kuti aniwe sex. Imagine why pasina kana chimwe chabuda kutoita kunge beche naye. Akandrova about rounds 3 achita kunakirwa zvekutodaro. Wakanakirwa. Saka naitami chavanonakirwa nacho tightness yei yavanonakirwa nayo ndiyo yekutoti vanatombo vacheme. Hayi awusati vana Tom. Kune tightness. Then kunodziya. Ita example. Vanarichi vachemere. Taura kunodziya. Unoziva kuti Tricia kune tightness and kune warmth and kunonaka kutodarika beche. Ndakanzwa kana kuti mustraight akandishira akanditi ini time kwazona ndishira mataka akuna andishira indatova ngochani zvekuita kunakirwa. And isusu tinonyatsokuvhura tichisunga tichinyatsokuvhura iri motosunga kudai ndozvoda vakomana zvekuti kana woda kutunda pai ndobva ndosunga zvangu. Guys saka tami ndiudze zvakwewe vanotundira mukati here kana kuti? Yeah. It depends. Umwe anogona kuti no ndoda kutundira mukati, umwe anogona kuti kutundira kunze, umwe anogona ngoti let me tunda kumeso kwako zvingori sex zviya. Saka vakatundira mukati anenge achiendepi naitami? SBK. Anosara mosha. Unozomadota. No. Unodhucha kuti kana unotopedza kuita sex kana uchida kuti urambe uri healthy unotodhucha kuenda kunobvisa tsvina yese because vakomana hamindi kumwedzika vasikana zvinogona kubuda nekuenda kumwedzi. So isusu patinotodhucha zvese zvinotobva zvatoboda. Ndakambonzwa kuti hanzi kwai kune vamwe vanenge vane iyo twabamo vanenge vane gomba rakafanana neredu isusu voita rekuseri voita natwabamo vanenge vane zvinhu 3 ishuwa. Ayo usati natwaba musatoa ndirimborere. Unoreme. Okay. Ndovazi tarataura here vanditi inenge iripo. Koita yevakadzi inenge iripo. Koita gomba nobla nedhodho rinenge riripo. Ishuwa here. Vakambosangana. Ndakambozvinzwa izvo zvautaura Trish. Zviripo kutori nevanhu vane zvinhu tu. I once had a friend anga akadaro. Anga achitori mboro nemata zvese. Aiswa pai. Ndingonzwa kuti kudhucha kwacho kuita sei. Mungazvinzwisisi vana Derek unoda kudhucha here. Kucleana inside Derek. Kucleana either unogona kushandisa mapills kana kushandisa zvakasiyana siyana.
Kune mamwe mapills anonzi mayaya ari zvekuti unoita damba noise refu yekupinda. kana ukadhucha ka vese vanhu vanoenda patouchline paya vanotoenda vadhucha zvekuti usiku hwese unongopera uchingosvirwa kuita damba refu. kucleaner system. Inini vanhu vandisina unyatsobata inini pakutunda ndaunyatsopawisisa apa motunda nekumboro heroko kana kuti nekumashure kuti waguta unotunda nemboro unototunda nemboro handiti like iwe sperm duct yemurume inotangira pamachende zvichienda nekumboro kuya no ndopanaida so unototunda nepamboro. Inini chinondisunda Tom mafeelings ari muropa rangu so zvekuti anzi ndatunda kana kuti sei ini ndiri active when it comes kana kuti ndikada kunzi mukomana da undishira ndinyatsokumuda ndinota kutonzwa discomfort yekutoti but akazondishira ndikanyatsokuguta ndonzwa kuti handichamudi chibva ndatoguta maybe ndendisina kana kutotunda futi. Okay. Saka pakuita romance apa munotokisana modyana here sini kana zvino tinotoita zvese kudya mboro yadhedhi kunwa tumwe katami kacho kudya machende zvese izvo tinotozviita kiss machende everything tinotoita and isu romance tinotoigona zvekuti ndikakisa murume wako ndikamudya mboro ndati kudzoka ina ambofadzoka kwauri ndinomudya mboro kutangira kumusoro kusvika kumachende kuya ndichipinza 1 by 1 mumuromo ndichidya musoro wemboro ndichiunhanzva nerurimi urwu andatunofenda okay manje iye anobva aitawo here same thing pauri iye anoitawo inini kwandiri murume handidi kuti andidye mboro but vamwe vanogona kudya inini ndona kuti anogona kundinwa tumunyatso achitanga kundikisa malips then achingodaro ndotonza kutoti maballs unorya sei unorya 1 here kana kuti unongomasvada unotanga handi unoziva kuti Tomu zvaunoita unoenzokutora rurimi rwako watora rurimi rwako unoenzokuti ndotonza kuda kutodya mboro mufunge zvenyu unaenza kutora rurimi uchita kuripusha ndati Tomi jende rinoita kupushwa nerurimi zvekuti murume anoita sachaora wobva you are educating some of them because vanongoti havazivi comment section Tom sumuka wayamira yako ichimira pai to be honest guys ina ndirambi inti ndinotoramba mukomana ini ukaona mukomana unoti tama ndikudika vese maex angu ari kuchema kozi ini ndinokoira Tomu ende kana irimo mukati umu ndinoita kuipusha kuita ndichisunga ndichinatsokuigarira zvekuti ini ukaona ukandisvira ka unosvina shuga kana mukadzi wako ndonomamisa kumba Tami hauyeri mhofu here iwe no ndinoera tsoko isoko ana mabwira miti hanzi marketing strategy ina ndimaketi patiktok handida nezvivhiya mbudzi izvi indine madhudzi udzai mazhambe panapa auye agokudzai kuti mbinga ini ndinoda nembinga ndidane handimaketi kuti dane vakomana patiktok ini ndinonyengwa nevakomana vanondinyenga murodhi ndichifamba ini ndinonyengwa live kwete patiktok kunzi baby c ndobva ndacheuka ndonyatsokusingidza garo rangu kuti twi ndokutenderera kudai ndokutarira neziso rangu rinenge nemalashes ndatina undisii ndokubonyora paipa unochibata mboro uchiikwiza here kana kuti unochitoita zvinoita varume zviya zvekudai unongotobata zviri sexy zvekuti unogona kudini kuti kuikwiza unongoita everything zvese chinongokuitisa kuti chauri kufila by that time chauri kufila that time you know that is you know what we are learning from this you are teaching some of the men here Tami avatogona ukura vakadzi vavo cause vanongoti basa votisiya vana mhofu vacho neva Tami yes chiko taura une mwana here handina mwana handina kana mboga ndaita mwana ini
mwana anomuita sei ari Romuita sei? varume vaivanoti Ndafunga pamwe akamboenda outside vaita mwana vanenge vachirevesa here ayo haana mboita mwana No, handina kana mbogara ndaita mwana. Handina kana kutodana futi nemusikana. I tried kudana nemusikana but vari kuda fesi yatami mukandire manigan muda kuti avhure fesi ungovhura imi kuti handivhuri fesi nani vati ndiri pamarketing here. Even I'm beautiful. Zvekutodarika vanhu vari mucomment section. Kwene kuti hanzi zvakati. Anotombovhura fesi one malive ake. munongomufolowa kana muda kuzonoona fesi yake muona live yake anovhura hanzi nachirikadzi because akanaka shamwari handi Aiwa. Ini Tami pandakatanga kumuona hadi racho ndiri palive ndakanakira zvangu But you were rich wakatunda richi Tami tichiri tiri munzira yekudanana. usabvuma Tami richi hatimudi rich anda vanhu vose rich haana munhu waanoda kusiya Tami ndane nguva ari kundiramba hangu ane time I think it's now almost 4 months ndichimunyenga but haasi kuvhuma. haasi kubvuma saka Tami richi naTami vanobvuma havo kuti ingito this is very nice munhu unofanira unoitaka guys kune vakadzi vanotunga varume vasingazoti Trish, do you know inini what I know exactly ka? Hakuna gay rinombozvivanza kuti ndiri gay. Ukatoona munhu anovanza kuti igay munhu yega, harisi gay munhu yega. Magay vamwe pacho unenge uchitya zvangofana inini ndakavanda nguva yakareba chaizvo ndisingadi kuonekwa chero ndati pakusendera munhu mafoto ndamusendera mafoto asiri angu kuti nditange ndaona ake ndobva ndazoona ndobva tatoita video call ndasingadi kuzikama anomaiziya so vamwe vacho because of family nekuchechi nekubasa nekupi saka noto haubude ini pandakashirwa nemukomana first time iwe Tom Jones guys kandewo pandakashirwa nemukomana ka ndo pandakabva ndabuda mucloset guys ndati ndakashirwa nemukomana ndakanzwa mboro ichinaka zvekuti ndakanga ndava kuita mhuka ndichitsvaka mboro mustreet ndakangotopesera ndangotobuda mucloset wakanga waiswa nemukomana vanhu vari kundiita I look gay mucomment section ndavamiswa kumhosva here kutukama awa zvinoitika man Derek don't worry about that isusu wandakatombonzi tima gay wangu but hai inyaya inopachena don't worry saka Tami when did you discover munhu wakaona unomuti hausi kumuchita here bvunza yako Trish naitami munhu wakaona here right now hausi kumuchita right now ndakamuramba ndiri single right now I just want to have time for myself saka ukazvidiscover rini Tami kuti you are gay when was that kubva ndichiri mwanana you was born like I was actually born like that all right yeah alright ini ndakangotokura deti vangu vaingotoziva kuti mwana wangu akafta charo kuchipatara pandakatauri ndichizvarwa mama vangu vakanzi mwana wenyu ikawe asi mukomana musikana here zvaari akafta kuita ngito imagine anenge musikana so like vabereki vangu vakangozva vakangokura vachingoti maybe achaita ngito zvaangotori zvikaishi deti vangu vakabva vanyatsokuzvibhilivha kuti no mwana wangu ingito but mama vangu she doubted ende vakazviramba vakati handina mwana akadai but vakapedzisira vangotozvigamuchira nekufamba kwetime kuti havana zvavangaita so tell me something Tami haushuviriwo here kuitawo vana in life are you going to die like that or wakatongozviudza kuti ndichangofa sina mwana zvinzwawo here maoro kuti no I must have kids although zvako uri gay but haumbozvifungura kuti at least I must have kids either nyange ukaonawo musikana hwano kungotiwo at least unongoitawo mwana naye then wovaone mwana haumbozvifungi here izvozvo yeah like I want to be honest yeah I just wish to have kids but ndichaita hangu ndichaona kuti ndoita sei but I just wish kuti ndigova nemwana I can't stay like this chamataura ichokwadi mukoma Jones at least ngaaitiwo sezvakaita anzani Tatenicious akaitawo hwana bhazi unobviswa like this abvaita munhu mwechikadzi
kuva nemwana panyika
ndinzwisise kuti uyu ndijesu ini handizvibhilivhi zvekuti ini ndogona ngofuma nhasi ndichiti handina mafeelings nemurume aiwa izvo hazvo zvekuti munhu anoita akura akaizvima